hatisi kuzomira kuteerana nezvigananda nekuti isusu zvakutotiteerawo. Handiti hatisi kuzomira kuteerana nezvigananda nekuti isusu zvakutotiteerawo. Handiti muri kuona here vana veZimbabwe zvakaitwa kumba kwamadzibaba veshanduko? Zviri kutoreva kutoti chinhu chiya chatoibva. Zvigananda zvasarudza kuti ngapaitwe nyaya dzekurwa. Saka isusu tikaramba tiri soft, isusu zvigananda zvakutotanga kutorwa, zvakutoreza iron hand upon us. Ndo problem yazoitika. Dai vasina kutanga nyaya dzekurwa idzi, dzekupisa misha yevanhu. Saka nyaya yekutsvakwe misha yevanhu yari kuramba ichienderera kumberi. Ndo zvakukonzeresa kuti aiwa no zvigananda izvi zvibatei, nekuti honai zvavakukonzeresa munyika. Before vazozviblema kuna Vageza navaChiwenga nevamwe vatungamiriri vedu vari kupronounzwa everyday nevanhu pano pasocial media vakaita saana Chamisa, kunzi dai pasina Chamisa wenyu anokukuzai achiti God is in it, otherwise tingadai tisina kukuitai izvozvo. Handiti uri kupaona? Dai pasina kuti mimi muri kusapota Chamisa achiti God is in it, Geza achiti time must stay away, otherwise tingadai tisiri kukuitai izvozvo. Handiti muri kupaona? Kusvikira vanhu vakutaura kuti no, saka vaChamisa imimi Chamisa hatichadi kumira newe, wakutikonzeresa kufa. Imi Wageza tambai zvinhu zvenyu mega nekuti makutikonzeresa kufa. Saka havafanirwi kuti varambe vari soft. Handiti muri kupaona? Havafanirwi kuti varambe vari soft kuitira kuprotecta revolution. Handitika? Even though vakaramba vachongori soft foot, hazvisi kuzomisa ZANU-PF. Vakaudzwa, vakapiwa assignment kunzi crush everyone. Neni ndiri kutotaura panapa ndotodiwa. Handiti muri kuzvinzwa? Vese maactivist ese nevanhu vese vari kutaura maspeakers revolution ese vari kutsvagwa, vari kudiwa. Handitika? Vari kubroadcasta, wapana wedawa na client vese vamuri kuona ivava nevamwe vese vari kudiwa, vacharondwa. Mazvinzwa? Saka nekuda kwokuti intelligence yakakurumidza kutozvionera kumberi kunzi vanhu vachapedzwa nevanhu ava, nekuti vanhu ava vasiyana nenyaya yekumisidzana nesu, vakuita basa rekuti kuwadzira nekuti paradzira nekuti urayira masupporters edu vari kusupporta movement. Handiti? Ndo zvakazoita kuti kuzofomwa ndigirikiri group riri kunzi rakuteera vanhu ivavo kuti vaende kunoamisa. Handiti muri kupona? Saka pavanongosangana chete vanhu ivavo panotori nefight, hapana chakanaka nekuti vanhu ivavo vadi kubatwa and vari armed. Vanhu vari kupisa dzimba dzana madzibaba eshanduko ava, vari kutitsvaga tese, vari kutsvaga nyoka yemabhunu, vari kutsvaga munhu wese ava. Vari armed, vari deadly, vari very dangerous. Vakakuwana uri panzvimbo, uri off guard, you are gone. Handiti muri kuzvinzwa? Mnangagwa atotanga kutouraya. Saka imi mwana weZimbabwe mukatadza kuteerera, muchiona Mnangagwa achiuraya vanhu kudai so, muda kuti zviitwe sei? Ndoda kuti nditaure ipapo ndakadaro. Handiti muri kupaona? Muda kuti zviitwe sei? Akasamiswa nenzira yekuti pabatwe zvigananda zvake nevanhu vake vaakatsvaga iwo mamercenaries, akataurwa achitaurwa naMudharayo kunzi chenjerai kune mamercenaries akanzi achengetedze zvigananda. Vanhu ivo vari very deadly, they are skilled panyaya dzekuuraya and they are ruthless. Muri kupanzwa? Vakangowana chinhu chete kana kuti vakangowana any threat pamberi pavo cheteka, they kill those guys. Handiti muri kupanzwa? Something that is gonna lead kuti kana pavanobatirwa vanhu ivavavo vaine zvigananda zvavo vachatanga fight. Handitika? Saka be very much careful vana veZimbabwe kana muchiudzwa kunzi garai kumba, nekuti vanhu ivavavo hatisi kuzomira kutsvagana navo. Handiti mazvinzwa? Ticharamba tichitsvagana navo vanhu avo kuti tivamise before vapedza misha yevanhu vachingopisa, kusvikira vanhu maakuzopandukira revolution. Muchapandukira even naChamisa wacho, nekuti vachashandisa mazita evanhu vari kuopoza Mnangagwa. Handiti mazvinzwa? Ndosaka muchiona vakabata madzibaba eshanduko. Madzibaba eshanduko vanoningirikina ndo mumwe member yatinoziva chaiyo yeCCC yakamirira vaChamisa kubva pakutanga kusvikira patiri nhasi, inongomira naChamisa. But tarisai muone zvavakaita, paitoda kutouraiwa vanhu. Tarisai kukuwara kwakaita vanhu muma pictures ari kupostwa pasocial media, paida kuuraiwa vanhu.
then imimi moita zvekutamba nenyaya yakadaro iyoyo, nekuti vanhu ivo varada kuti vamiswe ivo vasarambe vachienda kunodi kunoterroriza dzimba dzevanhu, nekuti kune materrorists akuterroriza dzimba dzevanhu vese vari kuramba utongi hwaMnangagwa. Saka kuti vamiswe varada kutomiswa zvechisimba, imimi mobva maenda kusikonovavharidzira muri mumastreets umu. Saka vakawanikwa vari pakati penyu imimi muda kuti zviitwe sei? Vasiyiwe here nekuti imimi hamusi kuda kubva mumastreets? Zvimwe zvinhu zvinoda kuti tigone kuseenzesa pfungwa nguva ichiripo, titange tamboita zvinhu zvinotinakira. Saka zvakanzi govanai chikafu. Kana vemashops zvichinge zvaoma, ipai vanhu chikafu kana vanhu vagara kudzimba uko. Titange tabata zvigananda. Ndo purpose yeshutdown yakaannouncewa navageza. Handiti ipananai chikafu makagara kumba, zvigananda tizvibatire kunzvimbo dzazvo, nekuti imi mukapinda mumastreet zvigananda izvozvo zviri kutera mastreet mamuri kutsvaka pekuhwanda mukati menyu imomo. Saka imuda kuti zvigananda zvacho zvibatirwe pakati penyu here imimi? Kana vakatanga kuzoita zvehondo, imimi muchazoita sei? Munenge murimo here munyaya yacho imimi yamunozowanika makunzwa pfuti dzichirira mukati menyu imimi? Mota dzenyu, mashops enyu nemisika yenyu nemumakona menyu mamunenge muchihasela muchingwavha mungwavha imomo, munenge murimo here mukati menyaya yevanhu vanenge vachiita nyaya dzavo dzemitambo yeropa? Nekuti vakatosangana chinototsvuka. Vana veZimbabwe tinokumbirisa, nekuti kutaura chokwadi nyaya iyi haisi kutozombodzokera kumashure. Vanhu ivo vari kutofanirwa kutoti vatomiswa. There is no other way yekuvamisa vanhu ivavo kunze kwekutongovabata. Ende hapachisina, hatisi kuzodzokera mashure kuti vanhu ivavo vabatwe. Vari kupisa dzimba dzevanhu, nekuti dzimba dzemaactivist ese dzichateerwa dzese, nekuti i-threat message inoda kuiswa kwamuri mimi vanhu vekuZimbabwe, nekuti munongoti mukangoisirwa threat nevanhu veZANU-PF vakapisa vakauraya munhu vakaabducta vanhu vese vanobva vadzokera kumashure. Saka varoda kuti ndo strategy yavo yekupedzesera iyoyo yavainayo iyoyo, yatoda kuti titange taimisa zvinhu izvozvo. Zvikapera izvozvo havachisina, they are done. Vakangorekedza kutyiwa chete, they are done. Saka toda kutobvisa that muscle iyoyo yekutyisidzira vanhu iyoyo, ndo yatoda kudisconnecta iyoyo. Handiti muri kupanzwa? Nenzira yekutovabata. Ndosaka zvakanzi zvigananda, they are being hunted now. Handiti muri kupaona? Saka ndikutokumbira kuti mungonzwisisa, ipananai chikafu. Ipananai chikafu izvozvo izvo vana veZimbabwe. MuCovid makagara mudzimba 1. Kochiko muda kuvhiringidza kuitira kuti imimi wacho mozopedzera futi makuzochema futi. Makutovhiringidza ndimi, mukangoramba muchitongopinda mastreets muri kutovhiringidza. Ndadzokorodza message yangu iyi. Ndoda kuyambira kune vafana vari kushandiswa veZANU-PF. Muri kuitwa mashields. Wafana imimi weyouth imimi muri kuitwa mashields. Imimi wemitoriro imimi muri kuitwa mashields imimi, nekuti zvizvi muchiiswa mastreets imomo vari kuwanda nemi. Polisi vechikunyepera iyo chikanyatsokubvondoka chaizvo jombo rinosimuka mupurisa achimhanyapo, nekuti pfutidzo dzinenge dzichitodzoseranwa pasina kana nemutemo. Saka kana mupurisa achida kutopinda mukati menyaya yacho, unoswera wasiya sadza. Kana zvikatotanga hapana munhu anozotaridza kuti pane mupurisa here kana kuti kudii. Zvikaitika ka1 ndofunga muchazonyatsobva mastreets imomo, otherwise asi panenge patokuvara vanhu. Ndosaka vageza vari kuti no, hatifanirwi kuti zvinhu izvozvo zviitike tozotaura vanhu kuti vanhu chibvai mastreets vanhu vafa. Mangwana munozouya mane zvamunenge muchimira nazvo pamberi pavageza muchiti imimi wageza makakwadzisa vanhu chichi what what. That's why vari kugara vataura. Asi imimi muri kuramba muchidaro. Munofunga kuti imimi kuramba muchiuya kumastreets kuchamisa nhingirikiri vageza kuti varambe vachitsoma zvigananda? Aiwa, zvigananda vari kutozvitsoma, handidi kutombonyeberai. Ende vari kutotsvaga zvigananda vari kutowedzerwa. Handiti muri kuzvinzwa? Nekuti zvigananda zvacho zviri kutowedzera vanhu vekuzviprotect nemasimba ekuzviprotect, pfuti nepfuti. Vachitotuma vamwe vanhu, mamwe magroups evanhu vavo kuenda kusikondo ataka mumisha yemaactivists, vana vachikuwara vachifa. Handiti muri kuzviona? Ndataura, ndadzokorodza futi, kwachamisa kuchaendwa.
munhu wese akamboaupoza ZANU PF including inini chaichai pandiri panapa ndikutodiwa zvandiri kutotaura izvi hazvidiwe nemi mese imimi musingadi ZANU PF mese imimi muri kutodiwa kureva kuti hapana munhu asiri enemy yeZANU PF hapana munhu asiri kuda kukwadziswa neZANU PF saka mukainzwa ichikutaurirai kuti imimi endai mumastreets umokomo iri kuda kuwana kwekukuurayirai pamunenge muchida kuedza kuti musapote revolution musapote ningirikini yese iri kuitika vari kuda kuwana kwekukuurayirai kuti panongoitika chinhu chese ndosaka makaona paipa vakambotenga mabhomba ekuda kukubhomberai zvikoro nemakoleji nemachechi paipa imimi muri pademonstration yekutanga ya31 March munoti zvaiitirwei zvinhu zvezvi ichenjerai vano veZimbabwe ndozvo zvaiitirwa izvozvo vari kuda panhu pekungourayira vanhu chete handiti muri kupona nyange chero vakabva asi vari kuda kubva vaita utsinye asi utsinyewo vari kuda kutohushandisa senzira yekuti vanogona kana kungototyisidzira vanhu as a threat kuvanhu kuti mudzokere kumashure saka imimi ibvai panzvimbo pekuti munozoitirwa utsinye mukadzokera kumashure maakutya imimi ibvai ipapo muvasiyire madhorobha acho vari vega matauni acho ese vasare vari vega vasare nemashops avo iwayayo ezvigananda iwayayo achivhura nemabhizinesi avo zvese nemabhazi avo zvese zvisare zviri zvezvigananda kuitira kuti kana paani zvaakuzoitika zvinoitikira mumaoko mavo zvichibata varidzi wazvo kwete imimi ndosaka muri kunzi aiwa ibvai mumastreet pananai zvekudya imimi